aitwa zakaparadzana mumavhidhiyo chiparidza mautoti kati zvomujolo idenda futi because the same hand inotokwanisa kudobatsiraka inokwanisa kudzoka futi ichisa maybe kupolitics uku isusu kumadrugs tiri kuti isusu say no to drugs. Hello, good people. Welcome back to yet another video. Here at your favorite channel, Saint TV. Anditi, panapa ndo penyu pamba penyu. Patinokurukura ne vanhu vakasiyana from all walks of life. Nhasi ndagara ne one of our own. Avanozikanwa zvakanyanya. Is nhasi handisizoziva ndoti man heroro, a lady, a woman. She. Komanga. Angoka. Imi mubvunze mibvunzo yacho. Imi pamakagara ndakagara nemudzimai wandinaye panapa. Handiti mudzimai watoda kuti kurukure naye. Asi naye Mwari. Sei muchindisa panguva yakaoma. Asi ndagara nemudzimai watoda kukurukura naye. Why ndichati mudzimai? Ndoda kutaura necharacter. Handisi kuda kutaura navo vari kumba. Ndoda kutaura necharacter. So character yavo vanenge vari mudzimai maikuru maichiwa ndo vandakagara nawo panapa. Havana need introduction. Akasike kutanga kunge ndiri ndinokurukura nawo. Takatomboita imwe conversation yakaputika zvakanyanya mukatasa maybe 2 years I think. Nhasi ndaitirwa nyasha zvakare dzekuti ndauya kuno kwaMutare vanipa mukana wekuti tigare tinge tiri tinokurukura. Chekutanga subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also let's follow our Facebook page rakanzi Saint TV pamwe chete ne Youth Spotlight. Tototi kwazwai maikuru. Mwakaita wanangu. Tinotamba munotamba here? Tinotamba. Aiwa, tinotenda. Vakadiye amweni. Amwesa akanaka. Anofara. Tinotenda Mwari. Tinotenda. Makachena zvikuru. Chokwadi. Anondodaro mumastreet mwakati mwakachena maikuru. Amwe akati muri kungarwavhi. Amwe akati asi ndizvozvo tinotenda Mwari. Yese ndodzoka kuna Mwari. Mbiri yose kuna musharukwa. Chokwadi. Wekare. Chokwadi. Tinotenda. Ava vana need introduction. Totongotanga nebasa. Chokwadi. Manengo yakareba sei muchiremember. Tiri kungoitirawo vamwe vari kutanga rwendo urwu. Pane vamwe vari kuti tane mwedzi, vamwe tane gore. Zviva motivate kuti aiwa tikaramba tichinda tinosvika pawakasvikawo ipapa. Chokwadi. Manengo yakareba sei muchiita chini? Chiro ichi ankoka. Tingangoti it's an inborn thing. All right. Of course tine nguva yatakazoende panzvimbo paspotlight yekuti tichionekwa nevanhu vese. Asi chiro chakagara chiri pai chirimo. All right. Ndofunga takatotanga tichiri kuma primary chaiko kuita madrama. Even tichiri ma youth kuchechi. Tisu taiite madrama aJesu aya. All right. All right. Zvichidaro apa panapa nhasi ndauya nenyaya. Mazuva ano ndofunga muri kuziva kuti kunze uko kune denda rabata nyika. Kune denda rabata nyika, denda riri kushungurudza vakuru nevadiki. Riri kuzama kurwiswa rinova remadrugs and substance abuse. Vechidiki vazhinji vari kuonekwa vakunopinda mune zvemadrugs. Imimi sevanoitawo zvekuacta vane nguva muri kuitawo sei pakurwisana nedenda iri? Ndatorasika ngoti matenda awanda munyika. Akawanda matenda kunote iri koite iro koite ndafunga pamwe matenda amwe autoti kati zvomujolo idenda futi ka. Mujolo chaiwo wakurwarisana akawanda. Handiti muri kuona maBP mazhinji muri kuona muzvipatara. Amwe ari kundofamba ano akandodengezera kudai. Inyaya yemujolo. Asi regai tidzoke edu kwamuri kutaura kumadrugs. Isusu kumadrugs tiri kuti isusu say no to drugs. All right. Handiti. Nokuti muri kuona kuti madrugs aya akadonherekwa naye isi takatokura titoziva kuti isusu ka pfuma yemumusha chaimo kana kuti yenyika iri pavana vadiki. Handizvo handimboturuseka tubva kuchikoro ndo pane mapresident ipo pamafuture presidents ndo pane maministers edu ndo pane magovernors edu ndo pane masoja apo nemapurisa ese macivil servants emunoona aya ari kubva ipo papo. Saka apo pakashaya kurarama zvadhakwa. Nyika yatodini yatopara. So isusu what we are doing in Mutare especially kuside redu iri
reart rezvekuacta nemaskits tiri kutrya by all means semaactors ekwamutare kuti ukangowaonawo umwe munhu ati ndiri kudawo kudini kuacta ndine chipo mupe mukana. Alright, you know, alright. by that time ukamuti uya kuno tiendapo umboita toona kuti zvakamira sei. Even kana ukaona zvichakatosarira hatinawo tinotiba iwe haukoni kumba hakuna. And izvozvo chinhu chandakadzidza ndakachidzidziswa neumwe director wangu wewenera anonzi mukoma Eddie Love. He's the guy who taught me kuti muacting hakuna munhu anonzi haakoni, hakuna chakadaro, there is nothing like that. Saka tinoti uyai hapana. And by the time vanouya yega unotoona vanotodzoka kumba vachitofara. Maparents acho anotofona, thank you very much, ndazwa kuti ndokwakuna Mary, ndazwa kuti ndokwakuna John, anozveshuwa anga ari kuno, ari kugona ere, ari kugona, handiti muri kuona. And iye maari anotonzwa kuti I know I'm somebody, so I can also do this thing. You see, so that's exactly what we are trying isusu semamutare. Kuti titry kuti tibatanidzane tichisimudzana tingori mhuri ngani imwe chete. Yes. Alright. Muri ipapo sekutaura kwamaita kuti hakuna asingakoni kuita chiro ichi. Uye mashanda nevanhu vakawanda. Just to name a few. Ndanani vamakambosangana nawo kumashure vakauya vakati maikuru aditi makadai maikuru toda kuitawo zveacting mukavagamuchira mukashanda navo. Takagamuchira vanhu vakawanda vakawandisa. Tikangoti mukatongotarisa macomedians emamutare maybe 90% ndofunga you have seen them. Petinonga tichitoacta you have seen us pamapage avo, you have also seen them pamapage ani edu, handiti muri kuzviona. So izvozvo tikangoti mutare yacho as a whole mufunga pana tori nevanhu vashoma shoma vatisina kushandidzana navo. Izvozvi kwangoti vanhu unoziva kuti munhu akurawo akurumuka akuendawo akadai uyachienda akadai uyachienda akadai, but pane zvakatowanda zvimwe zvinozongotidzosera futi panzvimbo 1 like pakaita dambudziko you see us tese tinenge tingoripo zvakare. Alright. Rumors anditi marumors anoti imimi makapesana nevamaibata nawo including Mama V. Marumors ari kuti hamuchabate mese zvangova zviya zvekungomanikidzira kana kuchinzi zvichiitwa. The likes of ana Mama V, ana Mai Sara, ana Ruka, ana Saka. Alright. What's your comment on that? Saka he was here. Zvinoitika soko manje rinogona kufamba rechidaro, but maita zvakanaka mandibvunza inini I know nothing about that. Alright. I know nothing about that. Then muri kutaura aitwa dzakaparadzana namavi tichiparadzana rumors iruma chokwadi, but mamwe maruma modoko abatanidza muchiona kuti ari kuita anza here kumberi, because hazviitika kuti muti wakaparadzana naningi then after 2 days you see us we are doing something together then mozwa yoti wakaparadzana naningi moona after a week they are doing something. Saka kutaura kwevanhu mamutara there is nothing like that. Of course kavanhu amungangoflowi kuti zviro tiri mweya mutsvenere, it's only God who can flow always. Isusu tiri anhu, saka seanhu ka umwe anokwanisa kuti anewo zvaari kuita panguva yakati, umwe ari kuita zvakati panguva yakati, umwe ari kuita panguva yakati. So tikatadza kubatana ipapo it doesn't mean kuti hatisiri tese. Mandiri mazvinzwisisa. Aiwa, ndofunga ipapo zvabva zvajeka nekuti zvinhu zvanga zvichitaurika kuti havachaonane havachanzwanane kuita kwavo kwangova kwokusunganidza. Ndofunga ipapo zvabva zvajeka kuitira mafans enyu. Vamwe vanga vakutorwadziwa kuti hazvifaniri kudaro. Aiwa, ngasarwadziwa. And let me tell you something. Munyaya dzekuita maskits aya hadziti kubatanidzaba. Maybe kupolitics uku ndobva mungatoona kungati anhu auina nhingi angona chiwa hasi kuonana, but vaungoti ngatingobatana kuitira kuti zvinhu zvidini zviiti. Maybe kupolitics kana kuti kumwe wamheno kumwe mumafields amweni. Kwedu uku hakuitiba because kuti nditoenda mberi kwekamera ichinzi camera rolling action ndiri kuacta nemunhu wendisikuonana naye hapana chinobuda, nothing. Haupindi mukarekta unonyepa, hazviiti. Kuti maikuru mainini musi kuwirirana hazvibudi. Alright. Ndeapi mamwe mabasa takanzwa kuti mimi mune zvimwe zvamakuitawo kunge muri munobatsiridza zvikuru sei vechidiki, bozi dambudziko ndiriri kuwandira kune vechidiki uye ndokuda kuti kunge kuri kunobatsiridzwa kuti vange vari vanobatsirwa kuenda mberi neupenyu.
chokwadi ndezvipi zvimwe zvamuri kuita kunge muri munobatsiridzi wechidiki? varungu vanoti kwazi catch them young ndo zvinoda chingezi chacho vanodaro catch them young chokwadi right. So samaikuru maichiwa tine rimwe dhoo ratiri kugadzira kuvhura rinova iro dhoo rekuti tichange taakurana ekambani inova inenge iri employment agent. So patinoita sese rekusangana nevapfana vaya vatinonga tichiunza kuno ipapo tinenge tichitoonawo pane need andi vanhu vanga chitaura tisangana nato tofana tochitotaura inini ndandiri kuda wakaita chii iwewe koiwo wakaita chii koiwo wakaita chii hakuna angosendi kukwararo vanga vatotaura nyaya yekuti vari kutotsvaga egadhena varoda munhu anongadibatsira pachi gadheni ravo kudai munoziva semunhu anonga achingofamba famba akabuda achienda aroda munhu anosara pamba ari musecurity achichengeta imba imo moto patapindawo manje right John uyasha unoda ere kuenda kunosenza uharare masvingo unoda ere Bulawayo unoda ere kwakati unoda ere kwakati Chimanimani unoda ere akati ndinoda we are taking you go there enda unoshanda uchengeta iwewe uchengeta vana vabereki vako kumba something like that's exactly what we are trying to do. Kureva kuti zvoni muri kupa exposure kune vechidiki. Exactly. Ende musakanganwa iyo nyaya iyi handiti tine maguru atinana mamavhiya hatiomeri anouya ndinodawo acting chichi letombata mzaya pauri kuyasha I've got new crew rimwe rendinaro if you are okay with it tokasotodzika tisokubosha and he is somebody manje uyoya manjika munhu asinei asikakendengi anotokuudza kuti uncle ngatirwe pasi tototakurwa vanhu vese nemota yake iyoyo pindai mumota otosvika ikoko hapana anotenga food ndiye anotenga food yacho yes iyo mamafiyo wacho idyai mese muna muri pasatellite paningirikini pawifi yemahara just imagine matora vapfana vaya muri kuenda svika vari sora rwakati dede vari pawifi muchipedza ngati acting ngati maskits 1 or 2 muchipedza taakumbozorora all those things my expense and cost zvese it's on him. Wow, ndofunga muri kungozvinzwira iri nzira iri kushandiswa netimu Mutare ayo vari kuti aiwa isusu toda kusimudzirana pachedu nekuti tikasazviita isusu ndiani angazozviita vanoda kuzozviita ngavazviite asi isusu tatotanga imi muri kuramba muchipusha ende ndiri kuona kuti hamusi kungopusha zvemaskits chete munopota talking from experience even pazvinhu zvepaSaint TV patinomborana zvemacharity vanhu vachitsvaga rubatsiro muri one of vanhu vari major vanoshare nekukomenta nekumeka sure kuti munhu abatsirwa. Chii chakauya mamuri kana chii chiri mamuri chine kubetsera? Right. Actually inini kutobetsera kuyokuyoka that's me. Alright. And I know the challenges ziri mukubatsira munhu. Alright. Because the same hand yonotokwanisa kudobatsiraka inokwanisa kudzoka futi ichisa bwati. Alright. The same mouth you try to feed is the same mouth inogona kudzoka futi ichitaura kuti angosendi mbavha. I think you have seen my comments mamanombo saka mukandova ndiri kumhanya sire kuya kwamuri kuya ndinenge ndichitira kuedza kutoitawo cushion nekutokuchengetedzawo futi because I know kuti vatoriko zviri kuitwa nemurume izvi nemanakire zvakaita izvi there are still people. One, your enemies. Two, vasitombori ma-enemies. Vamwe chaivo vanongoti, I think you still remember, nditsada angu taura zvakawanda. There's a lady yo makaputa repost, makaposta paya ataura statement rake rakataura. Vanhu ivo vakatowandisisa. Vekuti they will never part with their dollar. Yes. Not even a coin. But when it comes in comment section, vanotaura tsvina chaivo. Tsvina yeye ndakazoona kuti no, this is not this people. It's not that person, but it is the devil. Because Satan manjika haadi kuona panobatsirwa umwe munhu. Because takasikwa naMwari isusuka takasikirwa nyaya yekuti tibatsirane. We are supposed to help each other. But pemunomira paya the devil man gets very angry and very disturbed. Because arikutoona kuti saka munhu uyu akatanga kudai akazodai obva adai ndo mamveremvere kuti angoti munhu akutoziva kuti kuna Mwari. Amen. Because vanhu tikatanga kuti tinotsinyika there is no way kuti tichazombotenda kuna Mwari. Uye akaitira uyu utsinye oitira utsinye hapasisina zvatodhakwa. But mukazoma comments ari kuya kwamuri aya anotoita nemimi wacho futika mune mautombotarisa futi nzira yenyu because panapori munesi wakomenti kaya munonga mukono kuti iyi komenti yaiswa pa yandokurarama kwendiri kuita hakusiko kurarama kwendiri kuita but komenti iri kuiswa nevanhu ava vari kutoona umwari mandiri asi umwari hamudini
handitorina. You find the next one unoona kuti inini guys when you are doing these things inini wacho futhi personally I'm supposed to be linked also to this God that these people are talking about. So mukaona ndichiuya paya ndichidai kutry kuedza kuti no munhu ngaakomborerwe uyu and makore ake kurarama ngadini ngawande and daitaonawo futhi vanhu vanoita chip in matambudziko kuti tichitaura it's so painful munozviziva imi munozviziva that guy ane chironda apa yoya you'd find kuti mari inenge ichidiwa paya pachina sinombowanda kapaya nakuwanda zvikudaro but tina tiri kuti manje dai mwari ambotishanyirawo vamwe vane mari dzakati rebei avo kuti isusu petinondotaurawo tino tweduka anongocheuko just one imari iwe rudi iwoko parokati $600 ngaaende anorapwa ngaaende anoitwa zvakati nyika yeduka ine kamwe kakupora keinoita so ine kamwe kakupora nekamwe kakupodzwa keinoita so zvokuti mulife ka hatizotomboni difference iyaya moa difference iyaya tinozanya kuiona nokunga tanyanya kurwadziwa ndoona kuti ango watori paripo but inini ndiri kurwadziwa ndiri pasi just imagine I'm not managing kuti nditenge panado ini ndokuonai muchingodai nemazimoti muchidai handirorwadziwa but manje kamukavhara gap irorero kamukachi inini panado yendiri kudaka ndaakuionaka ayabosvi tatabo zvine zvatofamba tatabo so ndozvetiri kuedza kunamatira kuti dai as Zimbabweans tabatwa nemweya wokuti ani wani zvikangonzi muZimbabweni chete aiwa munhu ngaasotwe zvinhu zviite zvakadini zvakanaka. Pataurwa mashoko anobata moyo pandiri kukurukura namaikuru Maichiwa kuno kwaMutare kwandauya kuti tinge tinombokurukura tichinzwawo kuti zviri kufamba sei. Shoko renyu guru ramuri kuda kuvasira pazuva ranhasi. I know mune maprojects ari kuuya zvakamira sei panyaya dzemaprojects ari kuuya. You're talking about the employment agent. Is it the same project that you are talking about? Chingotudzai ne-acting. Taona vasikana vakachena chaizvo. Aiwa Mutare yagara inotopisa. Ufunga imi Mutare munoziva kuti inopisa. Ndosaka ndichida kugara ndiri kuno. Yes. Mutare inopisa. And zvendingada kutaura ndezvekuti ukoko kwamuri kubva uko munatisvitsira soko rekuti Mutare ka inotoriwo nemayouth akawanda and ari kuwadawo. They also need their hand. Vakati stretchirawo ruoko rukasvika kwaMutare. Mutare hanzi iri kure asi tinoziva kuti munodini munosvika semasvikire emaitaya. I'm thinking kuti everyone kuHarare ari kutodini ari kutoona. A lot is coming. The new crew retinaro ari kutopisa ndofunga mamuri kungoribvunza muchindoroona paya kune vazhinji vamwe musina kutoona vasina kwanisa kusvikira but as Mutare munotiziya when it comes panyaya iyi kai aiwa hatinopisa and tinovharira tinozopisira dei times tako Harare but tiriwe kwaMutare. Aiwa ndofunga mangozvinzwira kuti aiwa pane zvikuru zvikuya. Isusu zvatinoita mai let's go and subscribe, let's go and follow maplatforms akanzi Chiwa Cheguhune andagona ndiri Chiwa Cheguhune comics. Mukangonofollowa ipapo nekusubscribe motonakigwa zvenyu nekuzipirwa kuona vechidiki vari kuita mabasa anorwa ipapo vachishanda pamwe chete namaikuru. Aiwa inava ndinovati angochiwa kana tapedza edu tabva panapa. Ndiangochiwa ava murume ane shungu, murume ane basa guru riri pamafudzi ake rekusumudzirawo vechidiki vasati vazikanwa. Regai ndisvitse maoko nezvamatiitira. Aiwa Mwari wekudenga wakuitirei zvakanaka. Nemimi Mwari werugare akuchengetei. Musati maenda vazise phone number dzebasa kuitira kuti vada kukubatai vakubatai. Alright. Nhare dzebasa dzinoti 0771 750 714. Zita rangu ndinonzi Uncle Sei, ndichanzvadzi chamai vavona ivavava ndosaka vari panapa. For now chiti it's much love and God bless you all.